Sandizo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona aiwa mugonga handizivani nafiona ndiri mukomana kasona Sandizo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona tine extra large panapa inokuti ama 2K panogona ngapaine vamwe vanhu vasingavazive boy zvakakosha kuti mungoti pakashort background ukengoti ama 2K mungobatirane nayo vangoziva kuti vanhu vatinawo panapa ndanani ndinimo mambo titovera kangoma 1 kekuti even zvimambuya zvedu zvekuma 90s zvinobva zvanyatsokonecta fast wati Holy 10 akatora mabitsi Urban Grooves antika but ukada kutarisa timu rachona rese irori rachona riri kuimba mazano music yavo Urban Grooves waiona but it's just that Holy 10 akabva anyatsinopinda deep mutype yemabitsi ataiita kudhara isusu but ukada kutarisa nyaya yekuti Urban Grooves iyoyo mu-Urban Grooves machona it was just an umbrella term yataishandisa but mu-Urban Grooves maive ne-sim hip hop ukona yauri kutaura ichona kuti yana Holy 10 chichi uye dana XQ nana ndo vairepresenta sim hip hop yedu waibata then we had Zim Danso kwangwina na Sniper na Gaspi Yombi man ana Shinzo waibata but yese iyo yaidzi Urban Grooves then kozoito Afro Pop waibata vaipinda isusu ma-R&B ana Trevor Masani you get it so Urban Grooves yanga ine zvese it's just that pakazosvika time yekuti vanhu vakazongodecide kuti aiwa isusu tada kuzvimirira as Zim Danso tada kuzvimirira as Zim hip hop tada kuzvimirira as R&B vamwe vakuti isusu tiri afro vamwe vakuti tiri afro jazz chichichi Uriro chaiwe hauna imba pano unogara kuboisa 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 penetrated wavaona maproducer aivapa quality anditi maproducer iwayo ndo atiri kuti angarichi Urban Grooves. Dilani was making dancehall yanga yaye kuZimbabwe MacD was now making dancehall then kwakazouya ananzani wedu ana Dr Clarence nana Mokari nana Jeepers exactly ukona saka vanga vakugadzira ndandi from scratch ndo pakazoyofuta ana Nhubu handiri right maproducer ese akazotanga Tola Gators wazi ana team repa DZ saka like zvanambotaura vanga vagadzira sound as much as it was hybrid as much as it was borrowed from Jamaica chancha chekuZimbabwe sachaingoda proper term for us to say kuti muri kuti dancehall yenyu but ndeyekuZimbabwe ndechedu like I'm sure kune music yainzi Yele yaimbwa kuSenegal it was dancehall but I remember takakura tichinzwa artists anchazita Baba Mao yatonzi a Senegalese music called Yele it was dancehall taiona pa Rockers Mix pepe but they claimed it yavo vanga vakutoiti Yele so we started doing music anditi taingoziva kuti tikarekoda song yedu totora ma-CDs edu toendesa kurenji waibata that's as far as we would just go to push music tikatozoita video taenda in extra mile waibata but now pakazouya time yeZim Danso handiti zvinhu zvanga zvakuchinjawo kwakutanga kupisa nyaya yesocial media but I think most of us takanonoka kuembrace social media tachiri kungopa level kuti taingotemba kuti tikatora music yedu tikaendesa kuradio ndatopedza madhiri Yo. Right. Wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. One Zim Khalid. Tripana baba toita nguwa vhiridzo netsvakiridzo patinotaura nemacelebrities, patinotaura nemagenerals, malegends, tichikurukura nawo especially kushowbiz uko. Hapana vatinosiya kuti tikurukure nawo tichinzwa kuti life iko watriita sei. Muzuva ranhasi I'm very happy because ndakahosta malegend, magenerals, takuta nyaya dzemusic ndo vanhu vatakaona isusu, ndo vanhu vatakanzwa music yavo, ndo vanhu vatakaona maitiro avo takati aiwa maitiro
kuti vakomana avo toda kumaita awawo saka ndo kwakatakanhonga inspiration ende vanhu vakawanda tiri kutamba nhasi wakanhonga inspiration kubva kuvarume wandinawo kubva kumalegend andinawo nhasi because vanhu ava tofanira kuvarespecta guys ndo vanhu vatiri kuti takasangana nawo tofanira kuvatengera dringi because vanhu vekuti ukaona uri artist uchiti wakasangana vanhu ava usingatengere dringi I think une problem because ndo vanhu vakavhura nzira ndo vanhu vekuti panhu pamuri kupiwa 1000 iwo waipiwa $100 kana waipiwa $50 wachikura road wafanira muri kunakirwa izvezvi because of magenerals aya muri kunakirwa izvezvi because vanhu vekuti vakakwanisa kubhilivhisa vanhu kuti music yedu yemuzimbabwe munomu titori neart titori nevanhu vane chipo chiri mavari saka guys before satawanza kutaura because nyaya dzekutaura todzigonawo idzi idzi saka guys rega ndimbointroduce magenerals andinawo panapo oyo boys yangu DJ Sparks. Yo. Excellage in the building. Kubvira titange kupinda muindustry asati ambointroduce kunge zvawaite sure apa gaya takagara pasiti comfortable ndikarara painterview sasoshamsika amana hamusikuziva mufaro wandinawo because inini muri vanhu vekuti isusu kuti zoona kuti muno muindustry kufamba so handika takatonga kutozviona kuti kuna vakomana kutorekodha ndichitozvinzwa ndiri padheni ndima vanhu vatakatanga kunzwa saka isusu takakutarisaika tichiona malegend chaivo uri sei upenyu waumana nelegendary status iyi kai plus wataura nyaya yemadrinks kai ya kubva nhasi manje kwese kuti nechifamba I think chabatwa boys ndatini ngendidzokorozi kana paine anga asina kuzvinzwa kana uri artist uchiziva kuti kunakirwa izvezvi zvinese iri kuitika rikupefoma uchiita sei ukasangana nevanhu ava unofanira kuvatengera dringi why because ndo vanhu vakakura nzira ndo vanhu vekuti izvezvi zvinoona muchiti ndikuda 1000 taitombopapiwa dhora ipapo paipiwa munhu dhora ipapo kana taitombokeshwa nyaya kaongonzi apo izi amarova amurova vaibhadharwa nesando baba saka guys panapa tine extra large panapa inokuti ama 2K pane kunanga paine vamwe vanhu vasingavazive boy zvakakosha kuti mungoti pakashort background ukengoti ama 2K mungobatirane nayo vangozive kuti vanhu vatinawo panapa ndanani then mambo titovera kangoma 1 kekuti even zvimambuya zvedu zvekuma-90s zvinobva zvanyatsokonecta fast well yeah tinonzwisisa kuti panogona kunge paine ama 2K vasiri kutoziva zvokuitika but vanenge vakatinzwa either vari mudumbu kana kuti ameno but we believe kuti somehow they might have come across music extra large I think song yatapedzisira kuita inogona kunge ichiapila kwama 2K inonzi murudo yatina nokusinonzi murudo ndapengeswa newe but pavanga vari mudumbu manje ipapo I'm sure vakanzwa iwe musikana ukandida nchakutora ndokurongera mundege zvese zvaunoda mari ndokupa musikana utenge miniskate hipster pedopusha zvichauya kane gonyeti yaizonzi inzwa unzwi manje yoba uri kuona mapublic toilet esaya nemahampu ndini ndo amanager ndomalaidza akasoftana momzi wavo saka vanotoziya mani kana usikuziya vanhu uri ama2K bvunza mama ndiokakusofta ine mastatement because isusu tandiri favorite artist wamomzi wake rekutoti kwama2K saka toda macopyrights alright boys inini mungona chiboys inini ndakaungasikirika ndo kanekati chifungo zvangu ndichiona zvakaitwa naHoly 10 onange panguva yekuti ichinzi yakunzi simuchipo pandika but ane mamwe masong ake akatisa mamwe mabig songs ake ane mamwe mabeats aitora Ben Groove obva atanga kutomarowa futi izvezvizvi zvekuti vamwe vachimhanyisana nemabhitsi ekustates chiti iye Holy aita kutora mabhitsi aya amairowa kudhara minanga handiri rongo makamboiona here skiriyo uri right ipapo uri kuona kuti akaonera and isusu tikuiti Urban Grooves wati Holy 10 akatora mabhitsi Urban Grooves zantika but ukada kutarisa timu rachona rese iro rachona riri kuimba mazano music yavo Urban Grooves weona but it's just that Holy 10 akabva anyatsotinopinda deep mutype yemabhitsi ataiita kudhara isusu but ukada kutarisa nyaya yekuti Urban Grooves iyoyo
muurban grooves machona it was just an umbrella term yataishandisa but muurban grooves maive nezim hip hop ukona yauri kutaura yachona kuti yana Holy 10 chichi uye dana XQ nana Stana ndo vairepresenta zim hip hop yedu waibata. Then we had Zim Danso kwangwina na Sniper na Gaspi Yombi man ana Shinzo waibata. But yes you had the urban grooves. Then goes into Afro pop waibata vaipinda R&B na Trevor na Sunny, you get it. So urban grooves yanga ine zvese. It's just that pakazosvika time yekuti vanhu vakazongodecide kuti aiwa isusu tada kuzvimirira as Zim Danso, tada kuzvimirira as Zim hip hop, tada kuzvimirira as R&B, vamwe vakuti isusu tiri afro, vamwe vakuti tiri afro jazz chichichi waibata. Anyway, to cut a long story short, I think apo ndo ba experience zvakaita kakunzwisisa chachezvo kuti urban groove chi. Exactly. Urban grooves was never a genre. It was a movement. Waibata. Payanga movement kudaro yaireva kana tichiti urban grooves tukuremba any type of music irikuimbwa nevafana vekutown. Yanga ine urban sound. Tai urbanizer zvino. Vafana vese vaizviitira kutown. Ndo yanga itori urban groove. All right. I think apa ndiyatsopanziso but chitemi chakatsobva kupi? Right. Chitemi chakauya okay. There was a producer tikulesana nematemu eZim Danso vamwe vachiti ndo vakamatanga urikuona manje chinotoitika Sparks. I think tiri slow pakuclaima zvinhu handikuona zvangofana neZim Danso iyoyo whatever zita ravachafunga kuda kuipaka ngavari claime vobva kuti ndechedu chinhu isusu manje like patime yeurban grooves pacho ipapo pemovement iyoyo takatadza kuclaima chinhu kuti ndechedu ndo same time yachakabva chatorwa neNigeria iye zvinezvi kune Afrobeats, Afropop, what. That's the same time because iwoyo ukada kuita research yako chaichaiyo unogona kuona kuti Ren Race anogona kunge akatotangira Davido kuzikama waibata meaning kuti sound iroro kapa vakaona kuti pane zvinhu zvinenge like kuti sound yayo imima mamatogram ataonera exactly yange yatoonera yavanzi inonzi urban grooves because it's sounding urban zvasiyana nedirect museve kana zvasiyana nerimwe sound raiitika time iyoyo saka tikutaura kuti as much as we were borrowing from anana America tukutaura kuti zvanga zvine ikaoka chisalad ndo but mukuru muri kunyatso here kuclaima kuti zvoni imimi munomuya neurban groove ndimakatanga afro ndo zvatiri kutaura izvozvo but we didn't have a term for it like which would go international. Urban grooves iyoyo as much as taitaura kuti urban grooves but handiri kutoona kuti confusion yanga itoripo yekutoti hai genre. It wasn't a genre, it was a movement. Saka yaifanira kungosplit kwaunzi ava vari kuita zvakati vyanzi iyi afropop, ava vari kuita zvakati iyo vyatonzi waibata meaning makatombobata sound yakazotorwa nemanigerian ipo vatanga kutoipersonalize vatanga kutoipusha zvekutoita yawo right. ukatoteerera kumusic yakudhara obviously pane one or two dzaunotosangana nadzo kuti unozonzwa kuti but sound iri kairi ndo sound rakazongonobuda kana kuti kunigeria even I'm sure the same time ye urban grooves ndo the same time yanga ine yekuzambia yenzi I'm not sure but it was like an Zambia yanga ine sound yavo that was before vakomana vekunaijimbi vaita noise. Alright, so mimi munobelieve kuti zvoni urban grooves yakadyirwa Bonzo neZim Danso kana kuti neAfrobeats andira kuti zvoni chakada kuti urban groove ndo yaipisa munyika mese ene artist aingopisa chingoro urban grooves but pane time yakazongodzi Zim Danso then Zim Danso achobva paya izim hip hop. Alright, urikuona kuti chakaitika kuti I would say I agree newe zvautaura zvekuti pane kakudyirwa Bonzo kakaitika kakudyirwa Bonzo keka ndinogona kukapa credit to the fact yekuti time yaibuda Zim Danso handiti ndo paichinjawo technology urikuona isu instead of doing music handiti taingoziva kuti tikarekodha song yedu totora ma-CDs edu toendesa kuredio waibata that's as far as we would just go to push music tikatozoita video taenda in extra mile. Okay. Waibata. But now pakazouya time yeZim Danso handiti zvinhu zvanga zvakuchinjawo kwakutanga kupisa nyaya yesocial media. Okay. But I think most of us takanonoka kuembrace social media tachiri kungopa level kuti taingotemba kuti tikatora music yedu tikaendesa kuredio
ndatopedza madhiri unoona. Then vakomana vakauya vachipusha zimdanzo vanga vari aggressive zvekudaro pasocial media, of which munhu wese ane phone waibata. Vamwe vanhu vanga vasina maredhiyo, vanhu vaispenda most of their time pamafoni waibata. Saka toti ipapo ndo kupushika kwakaita zimdanzo. Sa ukoona kuti inini ndiri kuti as much as tiri kutaura kuti Urban Grooves was an umbrella term, we're also saying kuti danso iyoyo zimdanzo yanga iriko kudhara, but chakazoitika ndechekuti I'm sure you understand kuti ana Labash, ana Winky, ana Dan, even before them ana Major E. Exactly. Ndikutaura maartists ekuti anga agara atori akasumuka Urban Grooves. So I'm saying that vese pawaitosimuka yenge teitingunzi Urban Groove yese. Right. Some of most my artists aita dance with time Urban Grooves vaingonzi Urban Grooves like ana Sniper nani. So I'm saying kuti pane ma artists akazoona kuti like vanga vari like before Urban Grooves and it kwangene ma artists aita dance like vachitoita exactly like it was done in Jamaica, but most of them vaitoimba part kwa chichichi, but kona music iyoyo yaishaya breakthrough. Saka mamwe mazhanra hobo akaona breakthrough through Urban Grooves because ndo team yakano accept kwa kuchi kuma radio stations. So vanhu vaona kuti ichi chinoimbika neshona like from ana Sniper vaimba neshona, ana Yombre ana ndokanza we can also do that, because I'm saying kuti ana Dadza vana kusumukira pa Urban Grooves vanga vatoriko but they were failing to penetrate. Okay. So what I believe is kuti music yavo izo accept kwanditi since kwankune ma studios mashoma aigadzira quality music like ye dance yoyo, because what they will do vaitora ma beats eku Jamaica most of them vaingotora riri zvariri waibata zvikanzikana kwa hallelujah aingoimba kana andoona. So it was very difficult for people to accept, but then kwakauya ma producer aizvitari kuita Urban Grooves iwayo ndo akazongoti Tiltembi chana abva atanga ita danso like danso yakatanga ku acceptwa yana Sniper yana Rock bozongwa kuti kubika right. Saka zvaitambirika nemazimba. Okay, because as much as nyika yedu tichifarira danso hatizi tese vanonzwisisa, because vamwe vanhu hobo vakawanda vakatonzwa hallelujah avachatokupa credit vakuti hawaba but rikangotwistwa mbichana Sparks ukamuri twista mbichana vakukwanisa kuaccept rikangonzi DJ Sparks ratonzira redu andona. So ndo zvakabva zvatanga kuitika, then maartists echi edanso akatanga kuita chi. So chakazoita kuti va overtake zvimwe zvese is because vanga vagara varimo muindustry vachita yavaiita but vanga vasati va penetrate. Okay. They penetrated vavaona ma producer aiva pa quality and okay. Ma producer iwayo ndo atiri kuti anga richi Urban Grooves. Dilani was making dancehall yanga yaye ku Zimbabwe. MacD was now making dancehall. Then kwakazouya ananzani wedu ana Dr Clarence, ana Clarence nana Mokari nana Jeepers. Exactly. Ukona saka vanga vakugadzira ndandi from scratch. ndopakazoyofuta ana Nhubu and right ma producer esa ana Dollar Gators wazi ana team repa DZ saka like zvanambotaura vanga vagadzira sound as much as it was hybrid, as much as it was borrowed from Jamaica chanchache ku Zimbabwe sachaingoda proper term. Okay. For us to say kuti muri kuti dance yenyu but ndeye ku Zimbabwe ndechedu like I'm sure kune music yainzi yele yaimbwa ku Senegal. It was dancehall. But I remember takakura tichimzwa artists anchazota Baba Mao yatonzi a Senegalese music called yele. It was dancehall taiona pa Rockers Mix pepe, but they claimed it yavo vanga vakutoiti yele. Okay. So I think maybe yedu inononoka ku accept because kutanga tati zim dancehall maybe dai takangoitsvagira kuti mangoma waibata kana ngoti ndandi ataibata kana ngoti ndandi kana ngoti rekeni. So maybe kana zviri kunzi kuzo perfect kwakaitwa dancehall kuchizo ignorewa the Urban Grooves, it was from the same pot. Okay. It's the same producers.
vane noise iri kuitiswa iye zvine dance handiti yakabva kune the same producers aiitisa noise urban grooves yacho iyoyo. aishuwa papi kuwana tisu tatakazotoedi maproducer anana levels same ina handisi kuti magd yakauya kusina maproducer handisi kuti ptk yakauya kusina maproducer kwangu kutori nemaproducer ndozvandiri kuti vakangogadzira but ukada kutarisa handiti uri kutaura zvalevels handika ukada kutotarisa somehow levels ukada kutomubvunza unogona kutoona atori nelink maybe nemamwe maproducer anga ariko kutime urban grooves iyo tikutaura kuti whatever genre iri kuuya whatever movement iri inspired either maipanana masoftware either maipanana manotes either chichichi vamwe vakatodzidziswa kuti unoproducer so ende anodei mupana wangu because you can't tell me kuti maartist ese ari kuimba iye zvinezvi ari kupisa iye they didn't get inspiration from the previous generation of artists. Haungomuka uchiti ndakutoimba because kune zvimwe zvinhu 1 2 3 exact ungazvona kupo wakazvinzwa kupo wakazvito chii problem yako nde unofanira kutiudza kuti zoti pane kwatobva inspiration because haungouye panyika panapo uitoziva kuti atoimba noita sisisi ndosaka ndizosega hangu nasigo pane panzi ndakatanga kuimba ndiri mudumbu mama iri chibabeshi pamwe momzi yaiimba pamwe aiimbirwawo nemomzi but ausiriwo nongochimba kana vari bomzi wakutoimba unoziva kuti ini ndataka kuimba ndiri mudumbu ramai wangu right hamane time muchiimba alright saka I know kuti mimi ndimaka I know kuti pane nyaya dzaitika kudhara dzekuti music yaisaridzwa kuredhiyo then ibva pazonzi local music yakurira kuredhiyo chimwe yatotudzeyo process yacho yemusic zvanga zvakaoma sei kupusha music that time pasati patombone redhiyo kusvika redhiyo yazoitawo zvakazochinjwa sei life yenyu nekuita sei. Alright, tisati tatombove nemusic yacho handiti the recording part was actually difficult because tanga tisina mastudio akawanda as much as zvataita mazuva ano urikuona mastudio maybe marare munogona mamene kana 3 kana 4 mastudio and mastudio achona iwayo I believe in certain people and certain type of sound waibata kugrama kwamwe nana grama nana ZMC chichichichi nana Diamond vai believer in sungura nevanhu vegospel nechichichi generation yedu isusu waiti ukasvika ikoko vanga vakajera vanhu vanoya nemagitari nechichichi so it was pretty difficult for vanhu vanenge isusu kuti urekode ikoko then 2 mamastudio acho anga ariko anga aine maartists avo avaibeliever in so imagine isusu tutoro afana robva kwaifridz uko pamwe wafamba netsoka kubva kwaifridz wapinda mutaundi une shena chichichichi uri kusvika uritoona mamwe maartist auri kuona aunoona patv waibata vauno idolize veve chichi ubva wasvika saka unoimba here but ubvanza chimondorero 1 2 waibata waiswa pasport pamwe wabva wapanika iwe usaona kana confidence neyauri kuita ubvanza wazodzoka mangwana waibata ndoma maproblems ataifesa iwayo recording chaiyo mastudios anga ari mashoma and maproducer kubeliever in art rantinaro zvaikufosa kuenda kune yenyu mashoma no ukaona the biggest problem yanga iri yekutoti zvinhu zvanzvichiri zvakarongeka by that I mean kuti wairekoda ameno kwawarekoda it's okay but utori nerecording yako paunoenda nayo kuredio kwangu kuine censorship board handiti kwangu ine music yako yaivhetwa ine good quality here isati yapiwa airplay ine quality here iri kuricha peak level here like mabhaza yamdara kuti iri kusvika chaipo here iproduction chaiyo here content yako andikona so isusu time yedu we were privileged kuti madhara acho anga ariko anombobvira aresista change yekuti kwako yawapfana vakaimpata nolevaitiri exactly ana Andy Brown ana Tuku ana like maartists esanga ariko avana kuda kuti fighter I'll tell you kuti we did a song inonzi mutu wemsango Andy Brown actually came into the studio and akatopa ma ideas oti apaita iso andikunzwisisa so that way isusu we were taught to self censor kuti ndikaziva kuti ukaimba kuti kunyenga airire paredio and before yatomboenda ikoko apana I'm sure maybe one or two maartists who were called vachitoronza music yenyu chi content kana kuti quality yaisikuita
So that was maybe the biggest problem or the biggest obstacle yanga ine ma-artists hobo kuti zvingoitika fanika iye zvinezvi munhu ane studio yake mubedroom anongorekodha Sparks opening pako iwo iwo uchida usingade scene rakutoenda viral because YouTube nechichi hakusisina macensorship board hakuna alright even kana kuhatewa na DJ kunzi DJ Sparks hakuridze kozurimboko munhu anoita sei anongoputika neYouTube anongoputika painternet. So music yakuita netechnology yaaneka kureruka kuti uputike unlike back then and like no zvanyore mazwano antuwaona studio yako waifanwa kunge uchienda ichiunza music ine quality waifanwa kutonyatsoita cheshe waifanwa kusenzera plus vachazoburisa maburisiro kuti wafana kuti every day because kwakuno kuchidiwa mari plus ye one studio pamwe na projects ewamwe plus music urikona music back then yaitengeswa waifana kuine record label yawaizoendesa kuti kuzonoduplicate ma CD ako nechichi azoiswa pa market wozopiwa maroyalty ako music yako yatengeswa iye zvinezvi ngamwe edu type wa madhora yaombe muchitaura asi maroyalties ngoya zvakarongeka maiti kamari kakuzimura right pafea mari yaiuya but usataura organization anyway mari yaibva kune like nomen party yaitengeswa macassettes nema CDs saka nekuti tiri vanhu vanyowani vaipinda muzvinhu I will actually tell you kuti taifamba nema CD edu tega kana macassette edu tega tichitengesa Rocky chache wemona achipeka cassette achiisa rakanzi R&L wotukaenda kushow kana kwa alright besides kutomboenda kushow wototanga kuenda kunana ma flea markets mashopa yaedza adada Edgar's adada because kwangene tuma ana spin along muzipusha waitengesa music yako but iye zvinezvi unogona kungoputika usirikuda Antoine zvekutoti I think maybe ndo zvimwe zvinhu zvekudzosa ma-artists hobo kumberi akatanga aya anoziva kuti music inotengeseka because they are not hungry for fame maybe vakunyanyotarisa kuti ndikagadzira chinhu ichi ndakagadzira chinhu ndichaita mari yakati of which isusu even patakapinda tantiri neshungu yekuti ndikuda kutotanga ndarira saka kana uine that ziuka unogona kuendesa zvinhu kumberi sterek unlike munhu ari kuda kumbotanga achivheta kuti achotengeseka here ichi waibata saka as much as kune ma-digital platforms nechi very few of us ma-artists even ariko iye zvinezvo unogona kutoona kuti pane song iri kuputika but haisitombori paSpotify haisitombori pachi so as much as tichifunga kuti zvine kitas ka ma-artists anoda ma-managers nevanhu vanoketa au music but mukuru mimi sa-artist akatanga kurova music yekudhara tine nyaya dzekunetsa mazuva ano dzezimura dzekunzi vanhu havasi kupiwa mari imi muaipiwawo here mari dzenyu dzaiuyawo here kudhara kwacho izvezvi dzichiri kuuya here zvinomboyatsofamba sechimboyatsotsanangurai maybe mimi saelda munogona muchinzwisisawo zvakanyanya steri kudarika wapfana vadiki anana madedido avo alright I can say kuti there's a point yekuti mari dzaiuya waibata dzekutoti you would actually budget kuti next time ndikapuwa mari yangu ka ndoda kudaiso waibata waigona kutoita zvinhu zvinobatika but then pakazotanga kuuya nyaya dzekuti kwaifanira kunge kuchibva mari like maybe ma-radio stations mamwe stakeholders paifanira kunge kuchibva mari aichauya vanga vakuowachizimura waibata so inini understanding yacho ingeri kuti Sparks isusu munomu tiri 10 anditi tiri 10 ende pane munhu ari kuti owa 10,000 yedu anditi pa 10,000 yedu iyaya ombotipa 1,000 waibata tambofanira kupuwa 1,000 riri tiri 10 anditi daita tapuwa iri 10,000 taigona kugovana machi mathaza but because kwauya chi 1,000 takugovana $100 waibata next payment arifanira kuti pamunhu uyauya obva aunzana futi $50 waibata mari iyaya ichauya chi haisi kuuya yese ka1 saka isusu my understanding panyaya dzekuzimura ndeyekuti vari kudistributa what they are getting asi makambayatsotireso here manumbers acho kuti munyatsoona kuti zvavari kuwana zvacho nezvekuzosvika kuna artist zviva zvichienderana
because ndakamboita interview panapa nevanhu vaibva kuzimura vachitaurawo nyaya dzezimura idzi vachitaura kuti zvoni mari dzinondopinzwa dzakatowanda ukatarisa mamillions akatowanda but the way anozodistributwa nawo haanzwisisike. Pane zvimwe zvinhu zvinobhadharwa zvinofanira kunge zvisingabhadharwe, pane zvimwe zvinoswaipwa zvinofanira kunge zvisingaswaipwe. Imi semaartistiwo makambozvitresawo kuda kuzviona kuti ndizvo here zvikuitika zvinhu izvi. Alright. Sparks, ona zvimwe zvinhu zvinoitika. Mira ndidzokere kune example yawapiwa naNorman. Anditi iwe uri artist A, I'm artist B, is artist C. Anditi iwewe uri kutorira zvekudaro. Anditi uyu ari kurira zviri average. Inini ndakamborira. Right. So this is what happens. Pane kulogwa kunoita nditi like kuma radio stations, as much as maybe pamwe it's not accurate, but pane kulogwa kunoita kwekuti ma radio station anototaura this year tanyanyoridza Sparks antoona. Then pekutanga ndiri kuti kana maroyalties iwayo ekulogwa, ngatimbotaura ekuloga achiuya, tiri kuti Sparks mari yako aienzane neyangu, tikuwirirana ndi right. Then at the same time kune maroyalties asinei nekuradio anditi aya ekuti mabhawa kumachi iwayo haadistributike equally cause kuti bhawa racho riridzeka pamwe riri kuridza madedido stereki kupfuura artist uya so that artist uya as much as ari member uko vanongoshandisa the same average iyo yekuti gore iroro Sparks ndiwo uri kurira antoona. Inini ndikurira mbichana handishaye but panofanira kunge paine ratio handiti. So inini since ndakarira kudhara ndinogona kunge nditori vocal zvekudaro kuti inini chichichi but chiri kuunza mari yacho mumba ndiSparks ka. Saka Sparks iwo ukazoona iwo kuti inini pandandichirira ndiri kuenzana nemufesu uya maybe pamwe anonzani azviite fe but ndikuti inini ndiri vocal and ngatigare tazive ngatiudzane fair. Sparks kana uchirira uchiwana auite loud. Ngatitange taona artist ari kurira ari kuita loud over ataura kuti Zimura haisi kundipa mari, then we will understand. Ukada kutotarisa no disrespect to any artist out there but ukada kutarisa vazhinji vedu vari kucomplaina handiti. Ukada kutarisa kuti catalog rake raainaro iye zvino izvi rekuti ari kurira, ukada kunzwa kuti ane song ipi ingangodaro iri kurira iri kufanira kunge ichimuunzira mari iri kupuwa artist ari kunzi ari kurira time iyoyo. Waibata because pari inoitika ndeyekuti inini ndikumhanyirira kutarisa plate yemumwe. Waibata handisi kutarisa kuti uyu aisirwa 6 mapisi enyama because ndiye atenga nyama, inini ndaisirwa 1 piece nesup. Zimura, sorry to say this. Waibata Zimura haibhadhare on legendary status. Exactly. Dai zvaidaro wangu dai tine mari isingaiti. Dai musingatauri nesu. Dai tine mari isingaiti. Waibata Zimura kubada watoto mumwe muono. Idala hayo ibikana pele je sikata book stress Zimura. Ukonoti munhu before wajamukira something katanga wangu unzwisa kuti zvikumbofamba sei. Chimboita self assessment iwewe. Wombozviassessa. Alright. Tomboti ngatimbomisa kuti kupiwa mari. Chimbogara pasi umboteerera song yako yaudoramba uchibhadharwa usiku like gore rese upenyu hwese kuti sofa iri kurira kangani. Wangu andingamuenda kuzimura ndichinopopota ndichiti ndoda mari yeuriroja. Andingamuenda kuzimura ndichipopota ndinoda mari ndoda kushamura newe. Ngatishande. Ndinoda kushamura newe. Ewe mudiwa. Abanye mudidzeo bakuba ani mabacktrack bakuba tipo manzwise vapana vanyowane nende. Moto ayo mabacktrack anenge aripo. Ndi. Oyo timbote chinza boita zvanza kuti ndashiya zvekutaura pasi akobana avakachuza kuko ndosikakumana vasina stress. You just need to make peace nezviri kuitika wangu because ukada kungo unosara wamusoro chete ukanzwa akurwara. Backtrack ndashaya manje. Musadaro. Perfect.
ngatisi isong yacho mangwati ngati maite masong acho right tingoti boys abana bato takachila ngati timboni male nay boys tikamanyire cheese takachila le ma legend banaba man amsadala ndinoda kushamura newe mudiwa ndinoda kuvhaya newe pose pandiri ndinoda kugara newe kabeibe ndinoda kufamba newe vanhu vobva unoona ndi vakatotorerwa mabhebi nemastatement mugaya uchiudza bhebi kuti inzwa iwe musikana ukandida chakutora ndokurochera mundege zvese zvaunoda mari ndokupa musikana utenge minisketi hipster petopusha zvichauya kane gonyeti iwe musikana ukandida chakutora ndokurochera mundege inzwa unzwe manje yo bhebi uri kuona cameraman wa Sparks na Sparks ndini ndo manager oyo baby wow baba ndati mabhebhe akaenda oyo right amana ngati tite pana bata atonaombonzwe mama hitsa amene kuti masini atichamona pa internet ngatichamona timbomanidzira vanhu mahitsi kana ti 5 takakula panapa timuyatsoconnecte nechi old generation new generation yatsonodai vano vafana rikuru wamangoma mazuva ano ndika vanofana kuita hambo mangoma akarohwa kune Sparks kasi vari kukuganzira here avafana vasambo vana vasambo vano mudhara wakaita tumbiri mudhara vanotanga kuganza mudhara mbiri haisibhuka mudhara aiwa mbiri toiziya munoiziya vamwe yakatovakwadzisa vamwe yakatovaita sei vamwe izvi zvakuchema vamwe akuita sei vamwe akatomera mauswa mukanwa nenyaya yembiri saka uona aiora vamwe akatomera mauswa mukanwa hama dhipisa song yatoda kuridza manje like zvambotaura nanomen tiri mageto youths abva kuhighfields taenda kuGreendale kune producer anonzi Take 5 na TBA salad last baba ukunzwa tikuenda kuGreendale ka tiri kubva kuhighfields andiri kuona kuti watopinda matocrossa watokrosa baba tanosvika tikunoudza mukomana kwaizitoimba kamudhara zvikanzi chimbondiimbira iye zvambotaurwa nanome tatarisana nemwongo anyway isusu at least tantine mumwe kuti okusimbisana naye so tagadzira kamukasong kedu tazoenda nako mareni kwedu kwangu ina DJ Tony Friday abva amboidza ukapusha kuti tenjingoya nechekusiri Sparks pusha song yedu but uchichika utudza da boys singirenyera saka ukona kuti wabvozo saka time yeyo ma DJ anga changosumuka kwangu ingeri time Power FM man it was still Radio 3 Power FM so DJ abvazo tamana ndigadzirireyo jingu Rere kuti you're listening to DJ Sparks tagadzira ra Tony Friday ataenda ku studio manje imwe usiku so mndarata yazoita sei kuzorekoda jingu zvikanzi pakati peusiku kakozi semageto youths ka times inoita dzisina pressure nevamwe mukomana agadzira beat mukomana agadzira beat avata arga nimbotora ka coffee break mukomana abuda isusu semakurura takaita mucluster iridza madisk kanonomera saka angosiya lupa beat re rhythm re jingu riare nanomenta totanga huriro jaiwe hauna imba pano unogara ku Boy Sky huriro jaiwe hauna imba baba ndati producer kauya ari mseve achitanga chatsva neti right apa tota studio iri padeni abva zvikonongonovhura kunzi muri kuimba kuti chii saka isusu semageto youths arida tikasi taporonga basi memba zvisitanyadzira kumsalad tainspaiwa nejamaican dance ndichiti hai ndini chakadimas nomen pliers ndomangoma ataida kuchakadimas and pliers tikati pfesu yada kuti makisa nemarasta uko hatimbe izvozvo tatabuka kuita sei zvikanzi doda kurekodha isini tikati hatisi kuita izvozvo but manje catch kumageto youths evenza ndikakurekodha isinirwe ndokurekodha ibhama rese mahara
tabatati dhiri zvikanzi kuti ndikuprove kuti sinhu rakaipa here ndikutaura zvekuma 10-11 kadeep zvikanzi mina ndimutse mhomzi yangu komana vamutsa mhomzi yabva yatouya mhomzi yakatouya nditoti akuru ndinetsereki mhomzi yanga yarara baba paparidzwa beat zvikanzi taima beat taita masina so like I'm sure each and every ghetto inonzwisisa kuti takambogara nemabrand aya antoona handizi hangu kuti chichaitika but hakuna ghetto raishaikwa tumabrand izvo hazvizoiti ghetto rekupiro saka kunonga wakazowandisa haite kumarari kwedu wakwariko titori nebranda yablood futi so kudheri kwanomeni kwangu nekamudhara kabranda yakaigara ikoko ininiwo kunext kwangu nechikakamudhara saka isu tatangoti nanomen like zvataita kugwazhi taiti kaimba chorus iyo handiti then nomen over real story kakwete zvekugadzira indo handaita mabhazi momzi yaputika nekuseka paibadhara zvikanzi rekodha isiniri saka the rest is history patakarekodha song ndopakazivanwa extra large inini boys inini yanetsa nje kuti mimi I think masanganira makaita netime magara muri mesa ndi I think taida kufanira mbuya zinzo makasangana sei all right isusu I think secret yedu ndiyekuti inina jima na usanganiswa nema records oyibata we met to primary school ku crash primary school tikagwazha tese secondary school tikagwazha tese wangani kuwachine mafesawo and at one point tikatomboenda kugraft tese taenda kugraft tese waibata I think maybe macreatives ari matiri manje anga asinganakirwe nesikirire kuti rikusungirirwa pano hani nerekuitwa boss around pagraft waibata then tavatangosimbisana tatine zvataita zvazviri different but we had a mutual hobby which was music then tatangosimbisana kuti jamako tikangozvibuka zvegraft izvi timboita zvemarecords saka sezvanambotaura sevanhu vainspirewa nedance like the original dancer from Jamaica taitofollowa vanhu and it was around time yaSean Paul paakaputika Sean Paul achitaura kuti he was an accountant by profession aitoenda kugraft but akasiya graft kuti aite marecords tikati zvobuda wangu wakamboziya inspiration tavatasimbisana right fast forward tatazogadzira song iyi yakabva yazotipa zita ratodedzwa naro nanhasi tonzi maroja saka song iyi ndo yakabreaka the ice hatimboinzwa chimbodzwa iyi namba iri right maroja pano manesa right you're better than that also better than Ulilocha iwe haunaimba pano Undogara kubuska Ulilocha haunaimba pano Undogara kubuska Ulilocha iwe haunaimba pano Undogara kubuska Ulilocha haunaimba pano Undogara kubuska Right. Unoziya mfana was very impressed uchitanga kugara pano 4 years. Why just take na blue na bacon? Manje naso walola bagayawa vegetable. Manje bagayawa yako yaula ya pini langu. Maiteta uyenje. Wamfera Ulilocha iwe haunaimba pano Unogara kubuska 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 Light mfana watenga zi TV lako zigulugulu manje la kutoka le flat cheese yakumvanzile kangu katileke ndo aitika kungua inanitaona studio 263 mic samane ezo mugindo manje mai wati beta uyende Wamfera Ulilocha iwe haunaimba pano Unogara kubuska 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 Right. Phone ya lira ilikuda ufarasia. Phone ya lira ilikuda maitsungi. Yimi amai wa baba watete wa mbuya wasekulu watete wa mbuya chikomba cha mbuya wasekulu watete mkazi ngino wa mbuya wako wane phone. Beta muyende Ulilocha iwe haunaimba pano Unogara kubuska
iwe hauna imba pano unogara kuboys guy ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy. Okay manje nasi ndakuona waya na kabuzu kako kanyoani kabofu pezi kakunaka maniga ndakubuza wakatenga mali wadijiseti 1000 rendi yako unapata mali unapata 2000 zilibeta ugare mubox pezi mayo wadibeta uyende wapera ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy. ndaona TV yako yafa manje wakuitakula wena naye walipeka waisia wanakwa kete wachula ya TV ezinezi wakuyauza na TV mbamangu wakasanza chambuluku alesela chisibisa kapita yangwa natulole mwanangu ali mu London amewatienda ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy. Right. Ndati badala renti ufarasia akutawala surround ndati amaisungi badala renti wakutawala surround amaisungi ndoja round ile pamba palapa manje ndati mwende wamvera ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy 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 ulirocha iwe hauna imba pano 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 unogara kuboys guy ulirocha iwe hauna imba pano unogara kuboys guy ulirocha iwe hauna imba pano. DJ Sparks mira ndisataenda kuri unoziva kuti mavocals esong iyi akakepchwa unoziva ma-earphones ka-earphone ndokanga kasungirirwa ukona pop filter ranga riri pulling socks munaziye amatukire amakete ma-pulling socks indomaziyaamatukire chiraundi chewire chapfekedzwa pulling socks chapfekedzwa pulling pop filter mic iri ka-earphone kakasungirirwa uku apa tikutaura zvaitika uptown gairi kana zvaidaro pamuti munyoro kokuzoti kumuti wakaoma pakaipa. Right, next question. Uchinzwa rhythm iri ichi chinhu ichi unochisa pagenre ipi? Danzo. Antiwazvona. So isusu tinozove wrong here tikataura kuti takatopave way for danzo kuti iacceptwe. Because song iyi yakatambwa nana Moms nana Mchembere nana nematara ese. Waibata. So zvakadaro futi ma-characters esauri kunzwa ari musongo ndema-true characters mavhesi tiri mustudio like ranambotaura pambari padhenandi saka padheni ipapo unongoziva kumayadi kunenge ne kacottage saka cottage ndokwaigara maitsungi samaitsungi vaiti tiri pasession so vaigona foni yaigonobva yangorira atoibata yakutodisturba session maitsungi vakutodedza daizai maitsungi vari kudiwa pafoni nalenduri landline kwakusati kwaane mamobile phone isi zvatoita obva vauya votombotaura nyaya dzavo isi mageto isi takajegera kakuti kou ipere tiite sei saka semageto isi takabva tazviisa pasongo samaitsungi pakatanga songo vaitombofila offended but vakatozotanga vakunakirwa because vanhu vasinganzwisise futi song iyi initially vanhu vaifunga kuti aiwa boys dziri kudhisa maroja idzi kuti uri roja wanaimba pano unogara kuboyska ichichi but at the end of the day tanga tisingadhise wangu nyaya yesong iyi it was just kuti taitira kutoticha vanhu kuti malandlord nemaroja munofanira kugarisana mune zvakanaka kana uchitozwa unzi hauna uriloja iwe haunapafe andimbokubvunzatombotikatenga tv ndiri kuuya pako iwo Sparks ndoda uroja ndanda tokudza kuti ndine mbwa yangu
padeni pako handiri kuzviona aubudikira right yakutotaura tv yekuti waibata yekuti landlord aruti tv rako uchanyire nebwa kaiwo atoibata yetv yakutotaura itaitodza landlord kuti maya matches iwe uine denga aubara ufanira kurwadziwa kuti roja rako rakwanisa kuachievao chimwe chinhu chausina waibata taishandisa anonzi mametaphor zvimwe zvinhu zvataitaura zvakavanzika kozi unoziva kuti kune maroja but mazuva takurwadziwa kuti muroja anozotenga pombi yemota sei iwo kutoenda kupombi kure uku mudhara ukatongotanga kufuraya kumba kwalandlord kuine nzara muwirirana aufuraye mumba musina mafuta chizwa roja riri chwa kana uda ufuraye tenga imba chamwari ndosaka palandlord obva aine maspeikizi anopota chidongorera kuti hei unozongodzoka wasiya mafuta ari unozongodzoka uku but kuti unovhunzani kozasiya wakakiyatora apa zinonzi wewe amuna kiyenyera asikati samukuti chimire kiyenyu sanyaya dzodzonedza but pana mubvunzo wanga ndinoda tokubvunza chete wekuti boys imimi secret iri papi pakuwirirana kubva makore akadaro steri secret amuna yatsondudza zvinobatika kuti munombonetsana we munomboita sei zvinomboita sei alright like Norman said kuti takabva tese kuprimary ku crash right unoona muchikura so vanhu mune zvinhu zvakatosiyana tiri kunyebera kunana kuti taiwirirana zvese tanturi nezvinhu zvakawanda zvakatosiyana even kana timu yebhora ukona ndiri Liverpool ndiwe Manchester ukona zvinhu zvakatowanda tine zvakatowanda zvatinofunga zvakasiyana nekuona ndinongofara ndiri patimu dzese dzamatara hapana inogona alright kwana sitogumira ipapo hombe takatara hombe panapa munotiza pana right awuzwe bhore gasiyana nazvo chinzwa manje ona saka mukukura nditi taitorealize even my weaknesses ne my strengths emumwe saka the fortunate thing is zvakaitika tichiri vapfana okay ndona saka zvinhu zvatakabva takangokura zviri matiri ngatimboti ndiri mboko anditi nomena akatoimpressa kuti munhu wangu imboko kana padaitwa chimboko ndotumani ndotuma mumwe kunzwisisa ndadatikana kuti nomena isofters ndiye anokwanisa ari social kana pauda social ine chimboko changu ndotongodzoka umwe mtu weshamwari unotikadzira dhivi saka takarealize kuti tine macharacter ese tiri two antowaona one cannot function without the other okay right saka imimi munotiziya se extra large but ku life chaiko the same applies kuti ndinokwangu kana kusina mafuta aumbofa wakandiseka cause nomena achakava gapiro saka ndo strength yedu and isusu takatoona kuti ndo pane kokuzvimoko boys kazhinji zvinozonetsa kuzvimoko kwako urikuona manje chinhu wangu chatakagona kusiyana kwakaita matimu edu ebhora tine maspeks akasiyana saka takangokura tingori nemaspeks akasiyana saka hapana pekuti taimbotsika hapana apa exactly kuzvimoko kuzvimoko kunopisa takaona wakatomboita time amene wakuwirirana nemazuva ano but last time ndakatombondifollowa nyaya dzauna noti wanga usingatombonzwanani but imi muchiri kuwirirana ndopata kuzati chii chikuitika chadzotitsanangurirai but handikuona p square problem yayo ndeyekuti vakatongofunga nekuti matwins vanofanira kuwirirana isusu takadzidzira kuwirirana at a tender age but vanofunga kuti zvinotongouya zvakadaro hai since ndine same zvafanana newewo kana une blaze kana mufana une chimwe chacho kutoti hai nditori mufana wako kana zvahanditori blaze yako but inini ndinotoziva kuti pamasina aya nomena anakirwe neiyi kai andikuona zvinhu zvekudzidzira nezvinhu zviri musystem zvekutorida kuti wangwana just to support kutaurwa najimmy obviously zvawataura zvezvi tese tine patinomboona muono yakasiyana but it's just the way yaunopresenta nyaya yako waibata wangu paitika yakadaiso handina kufarira chakadaiso urunzwisisa tinoonesana pasina ari kufila kunge ari kuatakwa at the end of the day zvabva zvaenda pakuti paP square inini ndirini ndakatanga kubuda handitiri matwins but hatipati pana anonzi muhombe inotati aiwa nomena atofanira kutonditeerera because ndimuhombe kwa andikuona akatoramba takutonetsika nomena vat iwe ndiri munyiki kai kuti hakuda izvozvo enda kwaunoenda esinema ichinje saka zvinopesera zvaakuenda beyond kana graft beyond kana kuwirirana cause tine chimwe chinhu chatakabatirira chisiri icho exactly antoona kuti hayo tine same cinema even ukadawa ndibhowa but at the same time futi
zvine maparents mukati. So tomboti ndanetsana nanomeni, we are human. Kune vamwe vanhu vatisingade kudisappointa. This is a union inenge marriage yakatanga iri padiki. Zvekuti iye zvinezvi ndikanzi ndanetsana nanomeni akanoudza mhomza. Ritori bandela. And besides, takatanga tese tiri vafana alright, chimboimagine inini tabva kunoku tanetsana inini naJimmy tanetsana handiti. Pobva paita kana kuti vana vedu vanotoziva kuti every day or almost every day pane bandototaura naJimmy kana tunoona naJimmy kana totomboenda nawo mba kwaJimmy chichi waibata. Then ozongoona ivo pachavo vanotaura futi madhodha waibata ozotanga kunzi usataure nanini. Dad, where's Uncle Jimmy? Waibata. How come you're no longer talking to Uncle Jimmy? Ndonomuti chimwana. Waibata. So whatever it is that we built and it beyond inini na Jimmy. It's no longer about us. Exactly. All right. I think apa payazo jega boys. Watu wakawanda takaona video na tichiti manje ene manje kasvika zvijuwa. Manje futi watire vakatosvika pakuchembera vachingoti manje. Varipo ene varipo takati manje kasvika zvijuwa. Abana inini anguka dzadzingori shungu dzangu timbogara nema generals kungotara nyaya kudai kwandiri zinika sevanhu ndini mudharaka handikunyepera ndango taingofila maworks enu. It's actually a pleasure kudedzwa ku the biggest podcast. Saka vaive vari kutaura kuti hatipise vanonyepa pa podcast panapa pano here pano pamwe tasingapise but zvita kupisa amana sapana bandika dangoti maybe tingoti wanomeni ungotaura mashoko ekungoti ano zvaringada ngodzoma fans nezvari kutirongera nekuti sei then motaura mudhara then todambonzwa mangoma like pane new generation futi mamita ngoma nyowani riri kureresa randaiti boys inini handisi kushare song zvikamamboya kupodcast batikai right kumafans edu handiti vakabva nesu kudhara kuna time yana ndoda kushamura newe I just like to say thank you so much for the support. Rambai support Extra Large is still there. Tichiri kugadzira music. Kune new generation anditika. Musamu manyire kuti rule out kungoti ava ndeva kudhara. Musati manzwa zvatiri kuita. Because you might be actually doing music iri better than favorite artists wako of the moment. Zvetika plus you know inindo believe kuti tine zvimwe zvatotodzidza futi even kwamuri because pane zvimwe zvamaita zvamakusaita izvozvo satofana kusenza waimakusazviita waimakusazviimba and also like the number two nomena ari humble mira ndinyazoti ukona it doesn't mean kuti Sparks iwo ndikasangana ndiyo usinga drive epombi zvinorova kuti hauna right isusu kona kuti we are still touring artists, we are still performing artists. It's only that mashows edu attract vanhu ava vanozokanda maken pa stage. Mashows edu not kuti ano restrictor anofila kuti ada kuuya kuzonzwa good music. But ava demand kuti arambe muri pa stage kusvika mangwana hatina kwekuenda. Show ikapera mu venue munosara muchinhuira Tom Ford vanhu vabuda vabva vanopinda mupombi dzavo, maybe vanomira muchana varoda maselfie veogutsikana. I'm sure ndogona kukupa reference. But makamireko zvima movement zvima makuru zvinzi Eben Good Show hausi kuuya Sparks, ndosaka ndati ukatsvaga mashow ndokurula out kuye kwatiri kutaura kuti iwo unotsvaga kana ndoenda show unototypa zita remunhu autsvage kune show. Alright, pama artist ako unoteererayo achaita show kune pane inonzi The Venue iri paAvondale inotoaccommodate vanhu vakawanda zvisingaiti, kana 7 Arts inotoaccommodate vanhu vakawanda zvisingaiti.
wati wambokuenda kushow iri kuma-artist ako ayaya inini manje aiwa Sparks ndipindana kudze mna anditoende kushoka chokwadi chenecho okwanaenda kushoka musiwoka ameno kana ndanyengerwa nani kana ameno zvikuitika kana promise reason yako yausingaendere kushow ndii because you know alright sasimkali ndozonekwa ndini right simkali baba wambobvunza kuti kushow mashow edu kuri kuyana akaita sei alright isusu during time yedu yatandiri wapfana pacho tichiita urban cruise yacho vanhu vatazokura navo kubva time yokusvika izvi ndo ama CEO ndo ama machichi saka vanhu ivavo vakakuona havavhunduke nekuti vaona Zimkhalid. Aiwa nyaya yombe mukuru ndi. Aiwa wapaona. Nyaya yombe angu yangu inini. Mandi kudzi chokwadi mdara. Choda ndisende ma shows. Choda ndisende and story mu ma shows even my days and manager squad. Tegona ndongosvika padanza ndika achitopedza kuperforma toyenda. Ndiri nditoti anga tichende Queen. Kana kuti chimaizia. Handistori munhu kuti alright kwa uri show kubasa. Ndo zvotonakidza. Banona tongodecide tongona ndiri live ndechisa zvikuitika ka zvokuti pakatonzima live yaikuitwa live nditozoti ku7 asi kune show ikuitwa live ndokula ndichitoona but the reason yako yosingadire kuenda because kana uchikwanisa kuwaona pafoni it means kuti you actually want to be there. Main reason yakunyatsoitaura number 1 ndekuti andimwe beer zvekuti ndinakidzwa nezvinchitika ikoko ndisinganakidzwe nazvo vamwe ndinakidzwa chitandana zvavaita se wachimwa but ndakamwa Dragon 1 ichitunda kutofunga maacid saka ndozogaya kuti kweni ndikuendere kokusaiduka ndasvika kwaikuya futi kumashow kwaikuya chimwe chinondibowa mukona ndopesa ndakutogayiswa ndakubvunzwa zvinyaya ende yakuzonakirwa ndokandichudza luster ndienda kuenda neni kumashow ndasvika kwaikuya ndakutanga kugayiswa bebe mazera interview nakalasi maita sese cut next challenge maita seko bebe boys area ndakubvunzwa nyaya dzandisingatomboziye ndindakupedza show ndichiexplaina manje ndakazonota utondikata ndakula ausikuenda kumashow uri kuenda kumadhanza. Yeah, I think ndofana kumbenda kuti ndombokulawo neboys rangu andika tichimboona zvichiitika ndakaenda kutiziri rimwe show na Luster amda ndakapedza ndakuexplaina mudhara kusiya nhamba mudhara uchingoita same hazvina kushata iziya vanhu vanonga achinakirwa nesu iziya but kungozoti pamwe pacho panguva yati ndirika ndongoenda kuti ndimbotambiwo iziya but wakazonoti vanhu panapa iwo titsvaka kuti audience inosuta zvawo manidzi ako. And besides, ukonoti those same ghetto youths ka vakagadzira Sparks. Saka uchida usingade mudhara. Uchida usingade. You owe them my explanation iwayo. Even ukati after performance. Kana ndatoenda mukunzwa makurwani. Kana ndatoenda ndinenge ndichito explain nazvo. Saka ene ndakatozoenda mdanzi andisinga explain ka ndotobhekana kuti kumaghetto angasiya. Bona tojaira izvozvo. The next time uchaenda chitomwa 6 pack rema Dragon. You need the energy. Amasida ndikwadza. But one day ufanwa enda chirova glucose. Inangu nechiexplain maiziya like unotanga tobvunzwa but unotanga kubvunzwa nyaya dzausingaziva maiziya ndo panonetsa chete zvafana ndimukona naizvo zvitine ndinemi handiso kana paine mumwe munhu nyaya akambonzwa anofuka neSparks anotoziya atakuti akui ndosina kubvunza exanaaopota ndombozive kenyenzo hausi kuziya kai ubva tanga kuexplain poda kuti hausi kuziva panza wanochibhaisa wakatonyorwa mapesa ako une muchipusha tuba narrative tukwenye muchibhaisa chichichi nyaya yatogu saka wakutia kumaexplain noma paipa team yakatonga studio chibva tatongorwa scene yedu chichichi hapo ndosina kuti thanks nekuchine kusapota chichichi maiziya but aumire kuexplaina yandikutaura kai munoiziya boys yandikutaura chokwadi yekuti unongochizongopesa iwo ndiwo atomenekta padhire kutaura iwo vanhu vanonakirwa maiziya unotozobva wakaneta. You see, but abo bika mageto yusi takasangana munongona mchibvunzo zvishoma ndombotambawo mangoma inde ndaonakirwa Oda kubvunzwa kana nyaya dzimwe video baba wangu ka rekuchinja mari rasinganzwisisi aise mageto yusi tinobhiliva kuti vanhu vanobuda mutv vanoziva zvese. You see, but tesingazive mageto yusi haisitawe tabuda pachena handisi kuziva zvese ziwe ishoma ene amana indikufara singeti mwe ndine mbana but tambotimbofile mangoma I'm sure pane mamwe mangoma totanga tafila ramakabva kurwa izvi zvinena madedidwa ndika zentozongofila 1 2 ana ndoda kushamura neme oma hits 2 tobva tobva taenda chirongwa saka guys amuna plan ngoti apa ndaka album rakatopedza kushanda album but next album ndikuda pa album isusu kubasa kwedu kutoimba mudara
pamune matongofunga kuti muda kuimbirwa susu totongoimba. I think next album guys tifana besa extra large 4 right Zim Khalid that is Zim Khalid boys amsikumuziya kazvari kuronga icho special ability extension Roger Tadex ndewe musango uyu mapita sei kushotesa mabhebe kumachiuzi ndokunei nyemera kupenga uko zvaita sei zvawatora Belinda isi chaita sei kuenda nesnuka pako padeni ati kuwamwena nesnuka padeni wawenda padeni aiwa zviko wakushotesa kutora sini yedu tura stoku wamwena yepadeni miswa yevakomana hey titori serious nayo miswa yevakomana sestoku special ability extension Tadex Roger ndewe musango uyo makuita sei kushotesa mabhebe kumachiuzi ndokunei kunyepera kupenga uko zvaita sei saka zvawatora Belinda tichaita sei wakuenda nesnuka pako padeni tichauya kuzoitambira ikoko nana Ben ndewe mastreets uya hasi kwepadeni after mbudzi paboka kaleft 10 kutora stoko mokanda padeni unoda tikoita sei daiwaiziva kuraungwa kwanoita kumachiuzeni makotomutera totangira patakaperera someone explain a song kana paine vanhu vanoziva Excel Legend we did a song inonzi mutu wemusango song iyoyo it talks about zita randodautaura harite man right munhu wepanapa boys joki kune vapfana even kana madhara even kana nani vari kutora munhu waanotoziya aratora stock like paipe pekuti unotaumana nhasi tine plan pane zvevanhu here vanhu vamuna activate tora maechi oda kutora maechi oisa padeni kana zvevanhu zvauya yauri kuita ikoko wobva wazonakirwa wapinda nemoyo wauda personalizer wauda kunotora mapersonal place wakunamirira pakombi asiraiti watora sinuka ukaenda naye padeni wakomana vanongoitera waitambira ipa maiziya savanhu semasini ability extension Roger ndewe musango uyo makuita sei kushotesa mabhebe kumachiuzi ndokunei kunyepera kupenga uko zvaita sei saka zvawatora Belinda tichaita sei wakuenda nesnuka pako padeni tichauya kuzoitambira ikoko nana Ben ndewe mastreets uya hasi kwepadeni after trababla spoka kaleft 10 kutora stoko mokanda padeni daiwaiziva kuraungwa kwanoita kumachiuzeni makotomutera totangira patakaperera yatimudeni makotomutera totangira patakaperera Is someone to the boy. Don't take girl from the streets. Tenenge tirite se munu wani. Safunge uri guy. Waka wanda vari cheap. Satange wangu wano kanda ndaye. Ukatola we machius. Kweto no kanda paten. So listen. Chongo uya tirikiu. Paten pako ndo pang pagoshto. Cause fazi titi analinda. Tuziwa pane aneriza. They can call me daddy wakadiba. Asa nongere ne kungoda shine. kutora stoko mokanda padeni daiwaiziva kuraungwa kwanoita kumachiuzeni makotomutera totangira patakaperera yatimudeni makotomutera totangira patakaperera haikana uyu andimskana mkuru na imam torera kama kamwana kambira pameno zvenyu uyu ndomziyegara mkoba ugweru akatiza murume vana nevazuru makuti ndomaiguru kutora stoko mokanda padeni daiwaiziva
kwanoita kumajuzi makotomutevera totangira patakaperera tatimudeni makotomutevera totangira patakaperera kuteni kwako tomutera tera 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 tigomuskebeda skebeda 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 ndoakatitorera torera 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 wakuti ganzira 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 roja maria wakarura dai wakatenga akwa uchigara zvako uri muchiraundi chispakwa mombe dzawakabvisa dai wakavhura bucha wakatogadzirisa ramangwana rako kutora stokumokanda padena dai waiziva kuraundwa kwanoita kumajuzi makotomutera totangira patakaperera tatimudeni makotomutera totangira patakaperera yo months amana apa watangobvarisana ka one ka last ka old one kamnozoya ka old one kanyama ka old one problem udaro vachiti dzosa kumashure studio kuenda umberi mukuzviona mujama but anyway zvido zvaSparks kunyanya akakanyama amana mukona chipo nyatsosunga zvako bhandi rako uye panapa uvhare kadumbu kako ka one pack kanokutadza kuona bhutsu ako right uyapanda handisi kuseka newe mukaziya timu iyoyo munoita stage What is a big tune video 2009? Everybody be ready? Aiwa mukoma andisiva ninaviona ndiri mukoma nanosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona Pulo from top mangoma aya andikona mangoma Pulo da Julia as extra large imbe danzo yeah baba tipulirewo ngoma iyi pulo ndidzoke ngoma iyi man nyatsosunga zvako bhandi rako uye panapa nyatsosunga ako bhandi rako uye panapa ka one pack kanokutadza kuona bhutsu uyapanda handisi kuseka newe mpana Extra large Snipers stand Magpi mukaziya timu iyoyo munoita stage waziya What is a big tune video 2009? Everybody be ready? Aiwa mukoma andisiva ninaviona ndiri mukoma nanosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona aiwa mukoma andiziva ninaviona ndiri mukoma nanosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona okay saka wakuita baranza kapana waunoti Fiona ndiani kwadini nototi maikudaka okay alright pulo please awani nyatsosunga zvako bhandi rako uye panapa big things we uvhare are kadumbu kako ka one pack kanokutadza kuona bhutsu ako uyapanda handisi kuseka newe mpana Extra large Snipers stand Magpi mukaziya timu iyoyo munoita stage waziya What is a big tune video 2009? Everybody be ready? aiwa mukoma andisiva ninaviona ndiri mukoma nanosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona aiwa mukoma andiziva ninaviona ndiri mukoma nanosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona okay saka wakuita baranza kapana waunoti Fiona ndiani kwadini nototi maikudaka okay alright ndoda kukupa 3 machoice kana usingade kuti tiite zvenoise kukutara zvakadzika masankwidzire voice amanyominyominyomi don't tell me nonsense aisi ndimi wapanda vanozviti muri varume but pamukadzi wangu wangu usingafaniro tulume nembasho idzi uchanya
I make sure you play it twice, thrice, or even more. Don't attack Vansana from top. Uvarika tumbuka kwa one pick kanokutasa kuona brutso wako. Uyapana. Aliskuseka newe mpana. Extra large, sniper stand, mukazi ya timu yoyo munaita stage. Was there? What is a big tune video 2009? Everybody ready? 2009 baba. Aiwa mukoma andisila nena viona ndiri mukoma nanosona sandizo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona. Aiwa mukoma andisila nena viona ndiri mukoma nanosona sandizo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona. Okay. Saka wa kuita baraka snipers. Wa notification kwa nini ndio alright, ndoda kukupa 3 machoice kana usingade kuti tiite zvenoise kukutara zvakadzika masankwidzi nevoice amanyominyominyomi don't tell me nonsense. I see ndima fana vanozviti muri varume but pamukadzi wangu wasingafaniro tulume nembasho idzi mchanyanya svika ugumi tichi nonsense. Aiwa mukoma andisiwa nena viona ndiri mukoma nanosona sandizo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona. Aiwa mukoma andisiwa nena viona ndiri mukoma nanosona sandizo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona. Ukuna shona mfana yako inamo yempostori kugerwa zuna kunonaya. But anyway, chiriko ndikulaini mfana izvi ndizvo zvemapete zvezvikomba ndati kwete panotokwara munhu chete usandibate uchati baba nemuridzo unopfeka size ani yembama tipeto nedama nhasi sori zvako mfana waita munyama. Imi malume musafarire kuruma mukagara muchiruma one day muchalumwa next day mukalumira kugara kwenyumo. One more time. Malume mukakara lumo munolumila malume. One more time. Nova ngoma taizwa guys. Aliskuseka newe mpana. Extra large, sniper stand, Mango mukazi ya timu yoyo munaita stage. Was here? What is a big tune video 2009? Everybody ready? Aiwa mukoma andisiwa nena viona ndiri mukoma nanosona sandizo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona. Aiwa mukoma andisiwa nena viona ndiri mukoma nanosona sandizo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona. Okay. Saka wa kuita baraka wa unotifiona kwa nini ndio okay. Alright, ndoda kukupa 3 machoice kana usingade kuti tiite zvenoise mukutara zvakadzika masankwidzi nevoice amanyominyominyomi don't tell me nonsense. I see ndima fana vanozviti muri varume but pamukadzi wangu wasingafaniro tulume nembasho idzi mchanyanya svika ugumi watichi nonsense. Aiwa mukoma andisiwa nena viona ndiri mukoma nanosona sandizo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona. Aiwa mukoma andisiwa nena viona ndiri mukoma nanosona sandizo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatogona shona. Ukuna shona mfana yako inamo yempostori kugerwa zuna kunonaya. But anyway, chiriko ndikulaini mfana izvi ndizvo zvemapete zvezvikomba ndati kwete panotokwara munhu chete usandibate uchati baba nemuridzo unopfeka size ani yembama tipeto nedama nhasi sori zvako mfana waita munyama. Imi malume musafarire kuruma mukagara muchiluma one day muchalumwa next day mugolumira kukara kwenyulumo. Varakashetka kovhare tumbavhu totumasawa notasa zvafishi tumbavhu yatsokarova kanoti yatsosunga zvako bhandi rako uvarika tumbuka kwa one pick kanokutasa kuona brutso wako. koda kunyeba kachiti Aliskuseka newe mpana.
ukarohwa uchataura aiwa mukoma po yonikuleni weyase ndine 20 minutes ndichinoka makavhara dho ndatozopinda baiginya ndatopwanya dho mbozunza kuti munomumba mauri ndemani chafu chese chakuruma wati chakatemwa nani watosarudza zvekuita pane zvandichakuudza rapasitovu yakatsvuka yandabatidza kare kana ndava kubva muno matiri satombonditisoni handikuzvire tsitsa nditopinda mumba mangu chida kuzviketa tsotsi oraita maipana but handisidhiserei makuruwani hapana dhisi apo hapana dhisi zozojamba fourth floor chichi maskiri kudase atati matiri iwo uri kunzwa song ipiwo ndikuzoti maskiri kuti kuzojamba chichi song yakabuda before nyaya yamaskiri samaiparovhidheri togona ngodaro jamani ngativhure ichechi yes song yakabuda before nyaya yamaskiri asi mina namaskiri munayadzowirirana ndewedu zvekudaro titori nemawekisi akawanda namaskiri alright but akapajamba akajamba izvo makaimba exactly ndezvakaitika coincidence inandigare kuno kundatosvikawo manje vaimukanatisiziyezaitika hapamwe ndo coincidence iyoyo alright saka makuru wana vhesi yedu ndazongoripula nemistakes no worries saka angobva tanguneandika my dj touch it from top foot nyatsosunga zvako bhani rako uye panapa uvhare kaduku kako ndokekupesira akaorit uya pano handisi kuseka newe mpano mukaziya timu iyoyo munoita stage waziya one is a big tune for year 2009 everybody be ready andisiva nenaviona ndiri mukomana nosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatsogona shona aiwa mukoma andiziva nenaviona ndiri mukomana nosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatsogona shona okay saka wakuita baranzakapana waunoti fiona ndiyani kwatiri ndinototi maikuda okay alright ndoda kukupa 3 machoice kana usingade kuti tiite zvenoise mukutaura zvakadzikama usankwidzire voice amanyominyominyomi don't tell me nonsense aisi ndimo apana vanozviti muri varume but pamukadzi wangu ngosikafaniro tulume nembasho idzi muchanyang'anya svikawo gume sichi nonsense aiwa mukoma andiziva nenaviona ndiri mukomana nosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatsogona shona aiwa mukoma andiziva nenaviona ndiri mukomana nosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatsogona shona unogona shona mfana yako inhamo yemupostori kugerwa zuda kunonaya but anyway chizwa ndikulainefana izvi ndizvo zvemapete zvezvikomba ndati kwete panotokwara munhu chete usandibate uchati baba nemuridzo unopfeka size ani yembama chipeto nedama nhasi sori zvako mfana waita munyama imi malume musafarire kuruma mukagara muchiruma one day muchalumwa next day mugolumila kukara kwenyu lumo varakasheti kako vhare tumbabvu totumasawa notasa udya fish tumbabvu nyatsosunga zvako bhani rako uye panapa uvhare kaduku kako ka1 pack kanokutasa kuona bhutsu ako ukarohwa uchataura handisi kuseka newe mpano namiona ndiri mukomana nosona sandizvo zvamaona yo likulen ndine 20 minutes ndichinoka makavhara dho ndatozopinda baiginya ndatopwanya dho mbozunza kuti munomumba mauri ndemani chaku chese chakuruma wati chakatengwa nani wotosarudza zvekuita pane zvandichakuudza rapasitovu yakatsvuka yandabatidza kare kana kujamba kubva muno muflow matiri satombonditi sori handikuzwire tsitsa nditwapinda mumba mangu chida kuzviketa tsotsi alright pamudiki tatingoziyisana chinhu 1 mumba munomu inini handizi mu14 handiti pandapinda wakagara mumba munomu hambenga uchiti kutengesa hembe ezvinoizvo wakagara apa usina kusimira wakutoda kutemwa nyora kadzi wangu anorapa here amaipo wakazotanga ita chin'angarini iwewe aiwa mukoma andisiva nenaviona ndiri mukomana nosona sandizvo
handizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatsoona shona aiwa mugoma handiziva nenaviona ndiri mukomana nosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatsoona shona aiwa mugoma handiziva nenaviona ndiri mukomana nosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatsoona shona aiwa mugoma handiziva nenaviona ndiri mukomana nosona sandizvo zvamaona ndatumwa namaimona handinyatsoona shona What I'm saying. It's my type Z, it's not funga kuti gore last year. Don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to stream good music pa YouTube. One Sim Khalid aburitsa album ene tikuramba tichiburitsa so far pabuda 2 mangoma. Nisha T featuring Sim Khalid, Wulingende featuring Sim Khalid, ndifunga makanzwa ku radio tatiko ku FM last week, tichidropa mangoma ndifunga makanzwa Killer T featuring Sim Khalid, makanzwa Pop 10 featuring Sim Khalid, ende mamwe ari kuuya mandandi, trust me, pachafarwa pachanakizwa gore rino rakasiyana mamwe makore. With that, we are out.